Ndichiziva kuti apa ndiri kuenda mudondo, because pane muromo unonzi, "Only a fool celebrates the downfall of another man." Yeah, but to a wise man, he sees it as a warning to himself. Yeah. Only a fool celebrates the downfall of another man, but to a wise man, he sees it as a warning to himself. Chakatanga ndochakachenjedza. Kana wakamuona pandakadonha inini, uchiona kuti aya matope mukuendwa mumadhaka, ukaona uchitevera tinopinda madhaka imomo, inenge yaera yako. Hanzi upenyu mwene wawo. Yeah. So zvinhu zvekuti pamwe pachona, sister, moyo nerudo nechido zvese zvinenge zviripo, but tichirwiswa, sister. It's harder kuti tikwanise kunyatsozvitaura. I don't know kuti ndinganyatsozviexplaina sei zvekuti mukwanisa kunyatsondinzwa feeling yangu, but chandakangozviudza, sister, ndechekuti To be honest, Blot, I understand you, my brother. I understand you zvekudaro. Ndosaka ndakakurwira, ndosaka ndakakutaurira, ndosaka ndakazama kuita voice rako. Ndinogona kunge ndisina kunyatsosvitsa message kuvanhu kuti Blot is hating because zvakadaika, but I understand you, my son. I know what you feel, I know what you mean, I know what you are trying to say. People should understand you. Unoziva kuti wakatukwa nezuro chaiyo nevamwe vanhu, kanzi, "E, Blot haana kukwana, ari kupi kupi?" Inini I know that you are not feeling well, you are sick, but you are here, uri kuratidza vanhu vaunoda. But Blot, between me newe, uri kutoziva kuti hausi kunzwa mushe, but you are here. But vamwe vanhu havakwanisi kuzvinzwisisa kuti Blot haasi kunzwa mushe, ari kurwara, but ari pano because ari kuda kuzama kuzviexplain. Let's love him like that, kwete kuti nekuti aprove a point. We can't be proving point all the time, guys. Pane time yekuti munhu anenge asinganzwi mushe. That's true, sister, because at the end of the day, sister, hatisi mishini, tiri vanhu. Nyama dzinotombodzimba, nyama dzinombobatikana, maola. Nyama dzinombodzimba, nyama dzinombobatikana. Saka pamwe pachona, unfortunately, vanhu maonero avanenge vakuzviitawo, the way yavanenge vachizozvitorawo nayo, ndo matorero avo avanenge vakuzviitawo nemaonero avanenge vachizviita. But trust me, sister, all this time panga ndakanyarara paipai, I was quiet all this time, a lot was happening kwandiri, sister. I don't wanna lie, but ndiri munhu wekuti ndakadzidziswa kushinga, sister. Handina kubvira ndakura. It was never easy kuti tisvike patiri panapa. It was never easy. So ndiri munhu wekuti pamwe pachona ndatohaidha ndisingatauri zvaiitika and stuff. Why? Kuzvisimbisa. And ndee ndichitarisa futi side rekuti zviri kuitika paground, like situation yangu, handiti kutambudzika kwandiri kuita kana kuti kuomerwa kwandiri kuita, zvese zviri kukonzeresa izvi, vanhu vacho vanenge vachinzi pamwe ndo vakonzeresa kana kuti ndo vakonzeresa kana kuti vandipa marwadzo kana kuti vandirwadzisa samwe somehow, sister, handizotarise side rekuti ivo ega ka ndo vatiita se vandirwadzisa. Pamwe pachona, sister, kunyarara kwandoita ka, samwe somehow it's an honor yekuti ndee ndichanga ndazvibvunzawo mumind mangu kuti no, uyo anditadzira kana kuti andiitira chakati ka, but handifaniri kugumira ipapo. Ndofanira kutarisawo zvakanaka zvakambondiitirawo mulife mashure tisati tatadza kunzwanana, ani maona? Saka handikwanisi kuti ndingotange kuita speak out nyaya, ndotanga kutaura like, because vanhu tinotadza kunzwanana, sister. Zvinhu zvitori normal, vanhu vanotombotadza kuita se kunzwanana, but pamwe pacho kutonyarara kwandinenge ndakaita, ndichizoerekana ndaappear pasocial media, zvakutaurwa like pacurrent situation azvinenge zvava pakunzi Blot madrugs, Blot adzikira, Blot adai, Blot adai. Haisi nyaya iyoyo yekuti madrugs. Imwe yacho inenge iri depression, imwe yacho inenge iri stress, pakuti pfungwa chaidzo chaidzo, sister, dzinenge dzisina zororo, dzinenge dzisina kana kugadzirana, ane maona? Saka nenyaya yekuti vanhu vanenge vachikubatsira vavaya, hauzokwanisi kuti uvabayirire kana kuti utange kuvatuka uchivatarisa avo, because vane zvimwe zvinhu zvavakatombogonawo, zvavanenge vakatombobatsirawo muupenyu. Saka handifaniri kutarisa the bad side only, ndofanira kutarisa futi the good side zvandakamboitirwa zvacho. Ndokumbira kutaura one minute. Blotika, taura chokwadi ka, une vanhu vako vanokuda, whether uri kukanya matopi.